Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Zviri kureva kuti gore rino kana iwewe uchiziva kuti chechi yako hauna mari, uri munhu wekuzama-zama kana kuti kutamburira, hausi kuzohosta Easter gathering. Gore kana usiri kana kuti machurches mahomba akaita sana Prophet Walter Magaya vane mari dzacho dzekucheresa mabhohos nezvimwe, kana kuti ana Prophet Makandiwa kana kuti ana Prophet Hubert Angels, une kachechi kake kuti unotaura vanhu batidzai madhola tizodai, so hausi kukwanisa kuzonge uchibenefita kana kuti uchikwanisa kuita musangano weEaster. Panapa ndiri kusangana nemashoko aya akanyorwa nevakomana venhingirikina vari kuti stop cholera, vakomana veZanuPf vanzi cabinet mandates strict water and sanitation standards for future church gatherings to curb disease spread impacting Easter festivities. So Minister of Information Jennifer Muswere announced during yesterday post cabinet briefing that churches lacking access to sanitary facilities and clean bore water would not be hosting events over the Easter vacations. #stop cholera. Ndo zvinhu zvavari kutaura panapa, kuti iwewe kana uchiziva kuti iwewe maresources ako ari pasi, haukwanisi kuningirikina gathering hombe, hausi kukwanisa kuita. Ende toziva kuti vanhu vakawanda mumachurches pavanotomukawo kana kuti vatinzi vawana zvimwe zvinhu zvisvinu zviri nani, kana kuti tumariwo tunenge twakaunganidzwa nevanhu twechegumi kuti chechi ite chikura, totowanika paEaster ipapo. But kana uchiziva kuti hauna bhoho, ugara wagadzirisa, nekuti ndo zvinhu zviri kutaurwa panapa. Usazoti handaukuudza.